Sezvekuti vachinya mugano katara harisati ndichiri pekuti uri kubvuma here kuti une mhosva yekuti wakatengesa state ndauya ndagara wana wangu wandinorarama nawo ndakutaura nyarara wabvunzwa kuti tati it is the duty of the village head to receive and accept new applications for settlement in ndauyawo ndine nyaya ndinechekuita nemakakatanwa pamusoro pemugano wanemunhu yandinorima naye panyaya munda uyu wakatengeserwa tapiwa nhamburo nevanhu vekwanyapere vayoridii saka handizivi changamire nepangisa minda mamiriro yakaita pane maexam ndopane dambudziko nyaya yakamira sekuti pakazotengeswa munda uyu vanhupanyapere achitengesera wakomana kwapiwa nhamburo vaamigana mugano ndopakazoita dambudziko saka minda yatinorima noti kurudyi ndokune wakasanyapere vakatengeserwa tapiwa nhamburo wangu uri kuruboshwe yodzika yakanosvika painoganhurana yakaenzana kanyapere wakazorima zvimwe munda muzasi neminda yekutanga inodzika yakachibva kumabvazuva ichibva kumadokero yakananga kumabvazuva saka munda wavo wakazorimwa muzasi neminda yekutanga yatakaenderana yakagadziswa mugano yakatombonetsa kuti kagadziswa mugano wavo naSabhuku Zindi nasekretari Gogodi. Saka patinoperera paminda iri kudzika ichibva kumawirira yakananga kumabvazuva painoperera ndo pakaita wakanyapere wangu dati wakanyapere uri kurudyi wangu uri kuruboshwe paunoperera vakazorima zvimwe muzasi neminda yedu yekutanga iyo uchibva wakabata muzasi nemunda wavo uchisvikazve muzasi nemunda wangu saka wapanzvimbo inomaka munda wangu wakasiya mugano uri pakati peti yavo yemunda yekutanga munda wavo wechipiri neti yangu iri kumusoro pachibva paita muti wemusonganyamba uri pakona chaipo chaipo munda wavo wapaita muti wemumango takawapangidza kuti mugano kupatsanura munda wangu uri kumusoro nemunda wavo uri kuzasi wakazoona pechipiri saka patakapangidzana mugano saizvozvo mukomana vanhamburo wakauya achibvunza kuti hambai tootema mugano uri musesoro tikati nhasi sabata handigoni kuenda koopangidza neuchi mugano saka vakachinotema munda kumanhiri kwacho ndokubva taenda kunopangidzana pawanga watema mugano ndokusvika pamango uri pamukana uri kupatsanura munda uri kuzasi wanyapere wakatenga nemunda wangu uri kumusoro ndokubva watema mugano uchicross kana uchipurosa mugano utopatsanura minda yake uchipinda munda mako saka taakubva kumba tichienda kumunda takabva ndavati chiuyai ndikupangidzei tichitanga kumucheto kwemunda tozokupangidzai kuzasi kwatakadini kwatakapangidzana mugano vachibva tikaidza yai kuno tikupangidzei uko tinoona kuti nekuti kumucheto kwemunda ndekuno ukataka kuenda mukati saka takazviita katatu kese tikanzi yai kuno ndiende kuona zvauda kwezvekutaura tasvika mukati macho takabva ndaona vatocheka mugano ubva pamango uyu ukupatsanura munda wetiri kuzasi yavo kuti yangu kumusoro uchibva kupinda munda mako tikatanga vakomana pamatema mugano akona handipo mugano uri kumucheto kana ndida kukupangidza
Saka wapedza izvozvo tambonesana kana tazoenda kupangizana. Musoro kwemicheto yemunda ndokakagadziswa mugano naSabhuku Zingi nasekretari Gogodi. Kutori kwakamakwa kwakatichechetera uchibva kumawirira uchidzika kumabvazuva zvakaswatoka. Hauna kutema mugano uchibhenda bhenda. Saka pakuwapangidza mugano iwoyu kumusoro kwawo wakatipatsanuka. Takupinda nechemukati kuzasi kwacho uchienda kumugano uri kuzasi kuya uyu nemukana uri kupatsanura tii yawakazoima kechipiri mushonga yedu yekutanga. Kwakabva kwaita tii yanga yakabatana batana. Ndikasimawo tii yangu zvaingonetsa munhu kunetsa mushongoita vanyapera vachojaya vasima tii yawo padhuze neyangu. Asima tii osema tii yawo padhuze neyangu. Saka kuzasi akabva kubatana asi kumusoro kwaita kupatsanuka. Uchibva waenda kopinda mumugano uri kuzasi unopatsanura munda wangu uri kumusoro miti yawo iri kuzasi. Saka nanhasi ndazoti wakomana zvekunetsa ndikadaidza Sabhuku atibatsire pakugadzisa mugano. Sabhuku wakazouya ndavataurirawo kati Sabhuku muchitarisa mamiriro akaita nzvimbo iyi tii yakasanyapweri ndei uchibva vanongezera tii iri kuzasi kwemunda yakasanyapweri kandi iyi ikati hongu Sabhuku ndazvizvo. Saka wakazojambire mugano uripo uyu baba mangu uchipinda munda mangu. Sabhuku achibva ati ndandichaziva bani. Hamuchati nekuti handimboona kuti mukana uripo uripatsanura menda yedu. Ime mukuti chii nemamiriro akaita munda sekuona kwamuri kuzviita. Kazvandiya handichaziva kana zvigora munokwedza nyaya yenyu yoenda mberi. Taendesa nyaya yangu kudare yachangamire Zingi vakangondotsigirawo zvanga zvataurwa naSabhuku zvisiri kundigutsa zvaita kuti nyaya yangu indikwidze ishuya changamire Nyapwira wacho nyapwira uyu Gauda. Nyapwire. Wekuno. Saka saiti iyi ndore kwa Nyapwire. Ndore Nyapwire. Ndora waya kuno encocha. Arazo Pane madate tour. Ari tour. Wana ndo ari pakati. Namburo ndo wazouya uchitema mugano manje pasanura. Ukasema tii uchibvenda. Apa nemai panana. Pane mai ndo pandikuta ndo kanzvimbo kacho kapatsanurwa kaka. Kachibva kanzi kaka kapata kubatsanidzwa nemunda kwanyapwera. Nduti uruti party nema X. Iyi party yemunda wangu. Party yemunda wangu. Vaenda kuiswa kwanyapwera. Vaenda kuiswa kwanyapwera. Saka meaning kuti mugano wenyu ndi uyu. Unogadzirwa naSabhuku Zingi nasekretari Gogodi. Okay. Vakomana vacho vanaanza namburo. Right. Ndimi makaita sei makatengesewa. Mizoti mhosva iri kutengesera munhu. Gare ndi machipani. Muziva here kuti mhosva kutengesera munhu. Pamusoro ichakana. Ndinobvunza chimupindureva. Ndizvo zvimhosva. Saka munoitire mhosva muchiziva. Munda wetii wakati. Hauna basa rekuti tii kana kuti chii. Kana watenga munda watenga munda. Zvokuti ndiwe tii kana kuti ndiwe magogoya kana ndiwe chii handina basa. Chawatengesa isi tii watengesa land. Because tii iri kumera muvhu. Chawasingabvunzi kutengesa ivhu. Tapiwa namunhu. Ndiwe mutengesi. Nyapwere sunga. Ndiwe mutengesi. Ndiwe kamutengesi. Ndiwe kamutengesi. Ndiwe mutengesi. Unoziva here kuti land haitengeswi. Saka wakatengesera. Saka sei muchishandisa newedhi kuti makatenga. Uya mundakatenga. Because kana wakatopiwa madhorobha wakachaja price 3000. Wari 3000 yacho usanipe cash. Ndipe ari mapombi. Saka wakatengesa. Ndosaka hapaizi pane cash in kind. Wakatengesa. You are not allowed to tengesa. All land belongs to the state. Kana unotilinda uikwanisa
hauchaidi unesarenda kuna Sabhuku otsvaga umwe upa unokwanisa kubhadharwa chete palendi yako yemadevelopments aripo. Kana paine miti unobhadharwa miti, kana ukacheresa zvitunduru ndozvinocheresa unobhadharwa zvitunduru, kana paine dzimba ndozvaunobhadharwa. Ndo madevelopments aunoita sei aunobhadharwa iwawo, asi not kuti unobhadharwa ivhu. Kana pasina chinhu harisi rako ivhu, you just pack your bags and go surrender land. Ndo mutemo wenyika. Saka wakataura Sabhuku iri kuti ndautengesa munhu. Yes, patakaita zvese zvikanena Sabhuku ngati. Ukampa mutete wake. Zvese takaita. Saka ukampa mutete wembavha, saka na Sabhuku wacho Sabhuku wacho zinakombisa. Ndiye munhu aifanira kutanga kutaura kuti ndaitengesa. Reason why ukona mugano haachadi kusvika padhuze because anoziva kuti zvandakaita kwaya kuenda ndakobatwa kuti ndakadya. Murume uyo zvautaura uye ngozi Sabhuku hongu ndakamupa pamwe, asi chakaitika pandechekuti murume uyu inini handichagari nzvimbo yacho bairo. Saka Sabhuku akati iwe handikupi advantage ba yekuti upe mugano ngozi handichagarira munhu andinogara naye munomu ndiye wandinopa andifambei. Murume anonzi Sabhuku akachinja ega mugano about 3 times, nanhasi ari kungochinja mugano. Akapiwa akanzi iwewe taura pane mugano wako naSabhuku, akanongedzera pekutanga. Pechitwo akanzi kekutanga ndakaenda nomumwe munhu ndatoda kupiwa naye makombo atinozowira. Saka ipapo pakachinja futi akati mugano ndeuyu. Sabhuku akawirirana nazvo, then munhu yakundikana kundipa makombo ndokuti akazorana nanhamburo, then ndatorana nanhamburo tawirirana, takaenda futi tese naye kagwirize paground. Sabhuku akanzi naSabhuku ipa zvekuti mugano. Sabhuku ndiye akamaka zvekuti mugano, kuti mugano wangu unoperera apa. Then zvadaro isati ndaurambirana nazvo, takabvumirana nazvo. Tabvumirana nazvo isusu takabva taenda kwatanda kugara. Ndaenda ikokoko takazwa kuti sanhamburo akutifonera kuti Sabhuku vakuchinja kuti mugano. Ipapo ndo pakazouya vekwamabozindi Sabhuku anga ari naye yakaenda kuti kwa Ishe Zini. Ishe wakauya Joshua akasesa lendi kuti yakamira sei. Vakaona Joshua kuti Sabhuku mataura akuita ndezvekunyeba izvi because ndiye aingopa ega mugano. Isati tinobvira tapiwa advantage naSabhuku yekupa Sabhuku mugano, iye ndiye aindotipa mugano. Wamunotiza nyaya yangu. Nyaya yangu ndeuti wakatengesa lei ndingonzi chii. Ndondizenga asati ndasvika kwese ikoko ndichungomubata neyapo waakutontaura zvandagumisa zvese kuti vachinyamugano kataura handisati ndasvika. Ndichiri pekuti uri kubvuma here kuti une mhosva yekuti wakatengesa state land hongu right. Ndinyorerawo pasi then tochienda kunyaya yemugano. Anopa mugano ndiani? Ipapo anopa mugano it depends nekuti isusu kana tichiwirirana tiri vavakidzani kana kuti vagarisana, handitika tikawirirana togona kupanana tega mugano towirirana. Asi kana tikatadza kuwirirana anokwanisa kupa mugano ndiSabhuku kana kuti Ishe. Zvashamwari, the procedure is munhu kana achipinda munzvimbo achibva kwaari kubva paanosvikira anosvikira pamba paSabhuku. Chitizani asvikira pamba paSabhuku wokumbira kuti ndikutsvagawo pekuti pekugara. Sabhuku kana paripo woti paripo, kana pasina woti havadi. Kana paripo
munhu anonoisa hoko yeparutangira neparuperera ndisabhuku, haisi next door kana kuti handiweba, because iwe wakumbira. Kana wakumbira wozvipa futi mubvaudza rudzi. Pamusoro chakabisa zvairipo apa isusu taigara tiri manext door. So my question iri pekuti pamakapiwa land iyoyo, pamakasvika palenda makapiwa mugano, then why is it that you want to renegotiate mugano wakapiwa naSabhuku? Nhaurirano yako nenext door iri pamugano wawakapiwa, because next door yakapiwa mugano wayo, iwe wakapiwa wako. Saka chamuda kutaurana muri tuchi pamusoro changamira chinoita kuti varapochitaura nyaya yemugano inyaya yekuti ivo vagwirizi vakavaka mustendi mavo portion, then ini ndikavati vagwirize hongu ndirizoona kuti makapinda munda mangu, but inini kuti ndichati imba yamawaka pamawaka hazvichaitika, so inini ndipe imwe portion. Tikawirirana zveshe wakandipa imwe portion, but vakutora advantage iyoyo yekuti takambowirirana kuti ndivape imwe portion, vakuramba vachingochinja. Ndozvikuitika patiri navagwirira. aiwa izvi vashamwari pandiri kutaura. You set the wrong precedent. Andikuuza wakaseta wrong precedent kuti wakabvumidza munhu kuti aite zvaanoda mulendi yako, ndokubva akutaurira zvaanoda, then you comply nezvaanoda. Ndobva adzoka futi, ndobva aita kuti zvaanoda hauchakwanisi kukontrola, because ngekutanga wakatadza kukontrola. And inini my question ndenge chiri kutotadza kukontrola munhu paproperty yako chii? Because zvakundipa umwe mufungo manje Pamusoro changamira zvakundipa umwe umwe mufungo ndakuita manje ndeyekuti imi muri two, iwewe nauyu, it's either you are settling there or you are settling there illegally. Because amukaifunga muchema nenyaya yemaboundary kaSabhuku uripo ishe uripo andika moramba mutaura kuti uchichema nenyaya yeboundary one. So it means muri two kugwirizana newe hamuzivi mugano, and the fact yekuti hamuzivi mugano is because you are illegally settled ipa pamuri pa makazvipa. You are negotiating muri two, whereas you are not supposed to negotiate. You are supposed to be told kuti yonotangira pachipirira apa, yonotangira pachipirira apa, yonotangira pachipirira apa. Why are you negotiating? The fact that you are negotiating means kuti muri two hapana unoziva panotangira nepanogumira. Makapapuwa nani pamuzi? Aiwa chimbomira uri kutengera. Wakapapuwa nani? takapapiwa naSabhuku. Saka ndo wasika involve Sabhuku yes conflict. Wasi kubira na next door. Sabhuku uri tanga yes takanegotiate ndika. Then varamba say nyaya yako isina Sabhuku mukati. ina Sabhuku mukati. Saka Sabhuku Uri chii Sabhuku wacho? uri pane. Ngauri. Ndakadegwiri yamuridze wakako nzvimbo uripo ngatitauri. Because ukona zvekutaura adzani ndiani? Nyazani? Yapera. Ukona pane nyaya yangu lero. Iwe nditemi chimbogara kubasa. Nduka Sabhuku yapo. Sabhuku sungaya. Ndinotenda mukaulu. Ndauya ndagara wana wangu wandinorarama nawo ndakutaura. Nyarara wabvunza kuti Tati, it is the duty of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area. Those not only
Traditional Leaders Act inoti it is the duty of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area. Hapana kuti chief, hapana kuti headman, hapana kuti GA, hapana kuti patani. And the process is kana village head might application awana tsamba azitora kana ina upogara apo ona kuti anoenda kuti ward assembly. Unotaura ward assembly kuti ndine ma applications 10 vanhu vanoda kugara munzvimbo mangu. Right now I can only accommodate 6. Awo toda kuaccommodate wapi? Awana. Say what our 6 you explain. And vanhu vauya here nematsamba ekwawo rumbobva aripo nechi then the ward assembly chi approves. Kana ward assembly approve anditi maminutes yoenda kupi council. So those people are registered mu village imo kunoona akanyuwa nakauya wakati walipo. And ndo saka ndiri kuramba kuti when it comes to allocation ne resolution ne land disputes parikunetsana vanhu parikakawadzana vanhu nenyaya yeland hapana negotiation ba because pawakauya Sabhuku akakupa mugano wekuti unotangira apa uchigumira apa. So iwewe hauna marinamiro kuti unegotiate neuyu kuchinja boundary rawakapiwa naSabhuku. Izvo ndiri kutaura ndezvekuti negotiation in this case haishande because what it means kuti muri kunegotiate muwirirana handiti zvinhu zvisiri mubhuku raSabhuku. And by so doing zvireva kuti maita sei machinja mugano wamakapiwa naSabhuku mawamaisa wenyu imi, which is wrong. And the reason why you are here today is because makanegotiata zvisiri chii pamutemo. Saka umwabva afunga kuti magariro enyu panapa tikamunegotiata ndinezvidoya muzanda kuda ndizvo. Ende simba rekuti ndepako hausisina. Because chazokunza kunoriswa waona munhu auramba ari kuenderera mberi asi ndiwo wakamupa nzira yekuenderera mberi. Iwe what you supposed to do in the first instance pawakaona kuti munhu avaka mupfumba wako apfuura mugano wake manje Sabhuku uye mugadzise nyaya panapa. Sabhuku osvika kutaura shamwari pwanyachiwaka chako kusvika kumira kugara. But you decided kuti utora mutemo kuisa mumaoko wako. Nhasi mutemo uya wakupisa hauchagoni kubata. Mataura emi kuti ngekutanga Sabhuku akauya akaresolve ndizvo akauya akaresolve akaisa new boundary ndizvo Mpete. aiwa mucharamba henyu simovira henyu andika Sabhuku akauya ndizvo akapa new boundary akapiwa nagwizi new boundary. aiwa saka purpose yake yekuyanga iri iyi achimugara right ndati andikakunda kukwesina kubairi ndati purpose yako yekudaidza Sabhuku ndei kana wakadaidza Sabhuku kuti apiwe mugano munyowani nakurisa mulendi yako iwangu mugari iwewe ndio muridzi weland ndio waenda kudaidza Sabhuku handiti Sabhuku wouya instead yekuti arizolve nyaya iyo handiti Sabhuku newe mopiwa mugano ndigwirisa imi mavatoteerera chigwirisa. Nyaya yakaitika pa Sabhuku wakagara pa ndisekuru kwandiri. So inini handichagari munzvimbo yavo ava. Saka ivo vakati iwewe nyakuteresesi usingachagari munomba handipi iwewe advantage kuchavhanda iwe handipi iwewe advantage pa ndinopa advantage mugari wandiri kuita wandiri kugara naye.
Saka iye akasarudza kuti iwe ugwirise isa maka pane muganhu wako. Because challenge yayo Akamaka akabva amaka ega muganhu wake. Challenge iripo ndeyekuti iwewe lendi imbori yani uchiruterera imbori yani lendi iwewe ndivabereki. Saka are you the only child? Inini ndiri ndakanzi nditarise nezvinoita. Haumapindura ndati are you the only child? Handisini ndega. Hausi wewe wamwari Vamwe vakati hatina basa nako ikapa. waribi Vari kumusha. Vari kokumba. kupi Kuchavanga. kuchavanga. So in other words hausitaura chokwadi. Chokwadi chausiri kutaura ndechekuti your family relocated from this area to Chavanga. So if you relocated from there to Chavanga, it means that you no longer have authority over that land because it's no longer yours. You have to surrender that land to Sabhuku. You are one. uruterera Mutere ndaitere. But izvozvo zvamuchaterera kubva pakatova nevakanambuka. Saka uchiuya Izvazvo namburo kuti urengere kwati izva shamwarika tinoda kubatsira kuti urengerere kuteerera kuna nhamburo is because wanga watengesa land uchitengesa kuna nhamburo. So waida kuti uyewo kuti continue kuteerera sei iwe wakatengesa land yacho kuna nhamburo. Haane responsibility yekutanga kuteerera kuti nhamburo ndiye hanyu ona. Ndizvozvo apa inini changamire ndinongobatsira chete ava. Iwewe in the first place waifanira kunga usitombori panawo. Aifanira kunga tori panapa ndinhamburo nagwirisa. Hongu ndizvo but inini because land haisiri yako. Inini kutengesa kwandakaita kachangamireka uyo ati ada witness. Inini ndauya kuzomira sewitness kwete kuti inini ndiripo panyaya yawo pawakaripotana ndanditoripo but inini because alright ndosaka ndikubvunza kuti iwe ndio wakatengesa ndati iyo nyaya yekutengesa ndatokubata nayo kutanga right ndio mhosva yako kutanga asi yechipiri ndiri kuti kana iwe wakapatengesa pane umwe munhu ipapo handiti it means kuti munhu ndiye anofanira kunge akamira apa achiti mugano wangu nagwiza tikunesana nagwiza nenyaya yemugano not iwe because iwewe uchikudei ipapo kana usiri papo. Inini anodaidza witness ba. You are now coming in as a witness. Asi anodaidza witness ba. Iwewe handisanda kudaidza ba because you are coming in only as a witness, not as owner. Because you have disposed of this land. Land wakabvapo. Wawe kuchavanga iwo. Then I don't understand kuchavanga ndiyo nomiro chinde yako. But iye hausipo. Because wakapa nhamburo. Munhu anofanira kunge ari kumira as complainant apa. Munhu anokwanisa kunge achimira apa ari complainant ndiani? Ndinhamburo. Saka inini nhamburo nyaya yake inenge iri yekuti chii? Nhamburo achititaura kuti nhamburo mugano wawakamupa iwewe andi pawakamudini pawakamutengesera ndiwe here mugano wacho kuchengetedza kana kuti ndiwe here mugano unozikanwa naSabhuku. Akaona nyaya chibairi nyaya iri pekuti iwewe pawakatengesera nhamburo wakamupa mugano yekuti land yako inotangira apa ichiperera chii apa. Saka nhamburo ndiwo zvaakudii zvaakushandisa izvozvo zvawakadii zvawakataura nezvawakamupa andi. Saka ndiye anofanira kunge arumira mudare munomu achidhifenda zvinhu zvawakaita sei zvawakamupa andi not iwewe. It's like you ndatenga imba yangu Greenside. Ndobva ndatengesa imba yangu Greenside. Ndotengesera munhu. Ndobva ndakupa mapepa ese. Essence. Agreement of sale, everything ndakupa zvese. And po paita issue next door. Kuti pauri kurima ndinda isori mamagwira. Ndichinodzoka kwauri here kana uchindida weipa ndakakutengesera imba yangu Greenside mapepa agreement of sale everything ndakakupa. Wobva waita dambudziko next door raenda kuti pamaflowers epanze paya robva raenda kuisa pamutii waro kuyadhi
kwako kwandakakutengesera unouya kodaidza inini kuti nedzidzo yako yasima pamba pako pawakandipa pa unoendi Nenda ukanzi wopiwa mugaro mapepa ako akakwana uyu munhu chamaukaoza kwakupiwa mugaro atizvo zvafana newe zvakakutaura iwe wakatobvapo uri kuchabvanga iwe apana nhambura munhu anofanira kutaura nenyaya yemugaro tinhambura iwe kana tikukuda as witness tokudaidza kuti witness semunhu akapogara wapo mugaro wako ukamira sei bcause ndo wakapiwa nasabhuku asi ndasoya makwesini pekuti pamakaita transaction yako iyo nanhambura anditi sabhuku anga aripo ere bcause munhu aifanira kutaura kuti nhambura mugaro shuwa ndiwo ndiani sabhuku that's why ndaramba element yenegotiation between iwewe nagwiriza kana paine mugano mama akunegotiata chii the fact that mama akunegotiata means something was not right patransaction yenyu kana pakaitire kenyu kamakaita zvinhu zvenyu something was not right nhamburo sunuka iwe gara pa ausaiti uele gara apa uya apa yes ndikuti nini mugano wawakapiwa iwewe nanyapwere pamakapana chii land unoziva unoziva saka dambudziko rako iwe riri papi dambudziko riripo nderekuti sabhuku patakazvita anga aripo sabhuku tichitanga kuda kupinda munhu sabhuku akati inini handina mugano wandinoziva asi kunze kwako iwe nyapwere nagwirizi nhamburo anonge aripo pakuzwa zvamuchawirirana inini nhamburo akazwa zvamuchawirirana inini neni sabhuku ndiripo ndini ndichazova witness yemugano wamunenge mabvumirana saka takapinda palendi tikafamba sabhuku akadaidza wanhu wakaganurana wakakomberedza munda iwowo wakauya zveshuwa wani right ndipwera apa zvikazi ndipo ngatifambei tasvika kusaidhi rasagwirizi right sagwirizi anga ari pamberi ndenyapweri akatanga kuda kupedzisira nemugano nyapweri sagwirizi akati kwete pakatanga kuda kukakawadzana ipapo pakatanga kuda kukakawadzana pachikakawadzana sabhuku akazosvika pakuti nyapweri nyarara nekuti hausisiri kunokubva munhu wandirutambira mutero kubva arunditerera inini ndisagwirizi ndii ndakagarisana naye kuno kuiwa kuchavanga shuwa wana nyapweri wakabva nyaradzo inini zvikambowa ndokumbondibata kuti ko zvazvinenge zvaakuda kuchinja asi ndakangonyarara sikutira kwaita sabhuku rei zvikanzi ndaiti sagwirizi taakukupai flow chitiratidzai mugano ndisabhuku tisagwirizi akatanga kuti mugano unotena so achibva atena zveshuwa zvikazi vatafamba sei vatafamba zvikazi kusvika pamango kunyurapo vatasvika vatamira pamango mupurisa wasabhuku anga aripo achitongotsetsa miti right sagwirizi zvatasvika panapa toita sei mango yakabva kuti uwezo zvikazi vatakwira straight kobuda kumabhanangu kumusoro mupurisa wasabhuku ndobva atsetsa umwe next muti asisa mumwe muti sagwirizi akati nona nhamburo takagarisana tinozosara tozoonesana sabhuku ati handiri muzvizvo zvikanzi awa zvese vanguti hazvishuwa vatatongozi yapera ngatibude patabuda right tabuda asi sabhuku aingotikomedza nona nhamburo mugano watiratidzana wekoyo musatore taya buba ngauutemu mugano imomo kuitira kuti tichiutondera zveshuwa tabuda payapo tati ipapo yainge iri satati sande takabva tati kuma3 patasvika pasagwirizi tikati sagwirizi tauya ndandine munin'ina wangu yapo munin'ina wangu ndiwanzonga tichifamba naye sagwirizi akati nhasi isabata rangu tikati tatoti tionesane pamugano pakaizwa nhasi isabata rangu apa tatoda kushandisa mashoko akanga taura sabhuku kuti kurumidzai kugasa mugano chiizi zveshuwa takadzoka sagwirizi akati asi kana magona takabva tati mangwana mandi zvikazi mandi ndaenda undobaisa imbo yangu itipi asi kana magona una nhamburo moenda mogadzirisa ini ndozouya tozoona kuti ndizvo tikati alright pakanaka right tobva tati sandira chino takabva toenda patasvika bata pamango paya vatangotema right tabuda kumabhanana kwatarambira tasvika kumabhanana kuyo ndobva taenda kuti rimwe side taakutema rimwe side nemusi wemandi tizozwi kuma3 ndandine munin'ina wangu papanga kundibatsira sagwirizi apo muri kupi tikati tiutema side rekuzasi uku zvikanzi auye kuno ndobva tasvika nemunin'ina wangu ndiwazonga ndina tasvika payapo zvikanzi ngatidzike kumunda vatadzika kumunda zveshuwa
Sabhuku akati matembere makaita ini ndakabva kuti uye kuno kwatakapindira zvikanzi hazvisizo nasabhuku zvamakaita hazvisizo sei tobva tada kuti tipinde zvikanzi mugano unodzikanapo takaenda shuwa pakatiratidza sabhuku tione tii masimiro yakaitwa because munda uyo wese une tii panga pasina partition yekuti kune tii tikati ingona zvisukuoneka kozvo makataura kuti pamango wani sabhuku akati vandangoona kuti angakuita sekukwidza voice vandangoona kuti ando kuti tikakawadzana hazviiti ndobva tadzoka kumba ndobva taenda futi kwasabhuku tikati sabhuku pakauya anga ino vanhu vanga inawo wagoti 3 kozoita muprisa wake wanga uri 5 wakabvara sabhuku mawitness sabhuku tatadza kuwirirana pamukanira sabhuku akuchinja sabhuku ati zvamataura nhamburo zvavataura nazvizwa asi handigoni kuuya koba mawitness anda ndiinawo kana asiripoba handigoni kuti ndiuya so takagara paniki tobva taita kunga 3 days izo sabhuku abva afona akati vanhu vandakauya nawo payapo waya wapo ndaakuchinja so takamunyikira sabhuku ndobva auya svika payapo akasvika nekwangu ndokufunda sabhuku ndikudzikawo nevamwe vanga vainawo right tasvika pinda pamberi ndobva tatungamira ndobva tasvika pamango payapo patamira sabhuku akati vanhu vandaandinawo mawitness ake warume takauya panapa tikaona zvatakaratidzwa nasabhuku saka inini handina chandogona kutaura pari zvino so wakomana ndizvo here zvaitwa nana nhamburo gwara rawatema here wakatarisa sho wakati tikazoona nana nhamburo 100% hapana chawaposaba sabhuku ndobva azoti inini ndaakuchisekenda zvaitwa nana nhamburo ndikuona hapana chakaipa pa asi nyaya iripo ndeyekuti sabhuku dzinogona kutadza kuwirirana nazvo munogona kusimuka henyu nenyaya yenyu muchienda kupi muchienda mberi atimuzvo right wana sabhuku wakatanga kuti tunoona nyakwere ndotuda iona nyakwere wako sabhuku akapota wana nyakwere wachinei ingaonenda akakupa iflow baba sabhuku zotinongedzai mukanongedza kuti panapa ndofanira kana nasuno makuti mugano unopfuurira kuenda mberi zvakufamba sei shuwa payapo ataparadzana payapo tasvika zvikanzi wana nyakwere hapasisina pamuchawana uyu wakatoenda kwawakaenda izvi ndizvo makataura saka takabva ngoona kuti tagara payapo tobva tati inokangwaniswa 4 September tobva tanasa kusemone rasvika 2024 rasvika kubva kwaishe zindi isaka tatobuda tatomboenda ndokwatataenda kuzotsvakawo mari ndobva tazoti kutofonera payapo tikati mashoko emataura taazwa siyai paumba samari basiwa paumba takauya shuwa neminongo tinaingofamba naye tobva tasvika pamba tobva tafonera kuti taapo zvikanzi right tiri kudai kudare dare redu rekwaishe zindi rakaitwa anofanira kanga vari muna September wakaita muna September musi wa 4 September 2024 tasvika payapo wakabva waibata nyaya asi vanasagwirizwa wakanga vari pakuti nyakwere ndiyetainyanya kuda isusu tobva tamboti vamboti nyakwere muchaona we ingoni papatori nemawitness pamakanongedza vanhu sabhuku apa aingoda izvi kadzayo nyaya yako izvozvizvi naishe zindi taakuda kuti mawitness wana nyakwere wauya nekuti ndikuona kuti ndo nyaya yekuti ipere sabhuku akatsanangura sho zvakatsanangura kuti ndakamupa flow ndikazouya nevamwe tikaonesana ende zvakaitwa zvikanzi takuda mawitness zveshuwa takagara ndobva kutopiwa nhamba dzanyu nyakwere sabhuku ipapo akabvawo panhamba vaatofonerwa nyakwere wacho ndobva todaira foni zvikanzi tiazokudai asi dare rakabva rati sabhuku muchatsvaga mari yekuti wana nyakwere wauya ndobva tawirirana saka musi wekuti wauya wakazotifonera iwo mapurisa aishezi kuti taakuda kuuya ndobva tafona unoona nyakwere manje ko makafonerwa here kuti muuye wana nyakwere wakati hatina kana kufonerwa kwatakamboitwa kuti saka nyaya yacho inopera sei iwo maminesi akanga anyorwa achinzi wana nyakwere warume kusvika ndakatora nemini wangu ndikati isusu ngatitsvagei manje daidzo wana nyakwere wauya ndapozi wakauya mapurisa ekwaishe wana nyakwere wasikoba haiperi kanyaya sho wadaidza wakati mari yebhazi inopera wana nyakwere wakati tikati hatokupai sho wakauya wana nyakwere wachisvika mapurisa ekwaishe akauya sabhuku akauya sagwirizi akauya handi kumunda kuya patasvika kumunda payapo mawitness akanzi ndemobogaro wakaenda kugaro inini nasagwirizi nasabhuku tatiribuyo nyakwere akatomboziita mbogaro ati sabhuku ndingati wekwaishe wakatanga kuti sagwirizi da kuti mutiratidze munda wenyu ndozvo wakatanga kuita right sabhurizi akatanga kupinda pamberi ndokubva afamba
kusvika pamango paya ndobva adarika ndobva amboita kunga meno mafambiro tavida musango ndobva aenda saidi nechekumusoro ndobva ati kunoko ndokune mugano wangu zvanzi zvazi ndobva yauti ngatidzoka vatadzokazvo patatakamira pakutanga paya Sabhuku zvakamira sei Sabhuku ati Sabhuku wakanongedza pamutura apo svika pamango ipapo zvichatotora mango wakaita sei nanhasi wakangotsetswa mango uri pamusoro wacho wakangotsetswa nemuprisa waSabhuku takanga toto next kubva pamango takatotaka kuutema nabosi takangobva pamango tichikwira straight yakataura wangosipo mutuyo ndobva kuti asaka nyaya iripona Nyapwere ndobva uya Nyapwere achibvunzwa akataura kuti inini mugano wandinoziva naSagwirizi hausi uyu boy asi Sagwirizi mumango uyu ndiye akapiwa full over anongedza inini munda wangu unodai unofanira kuva uri uku saka uyu munda uyu hausi munda mangu ende wangu ini unopfura asi nyaya iripo ndekuti nekuda kuti takanyaradzwa naSabhuku kuti minyarara Sagwirizi yakanongedza ichakanongedza mukati tobva titidziwe Nyapwere sho akadzoka kwanga ngotaura kuyo wekwa ishe wasati wauya akapangidza wakatarisa zvishoma miundo yemadima yawakaunda naona mai chekudhara inga iri kwainga ichiboneka iri musango right Sabhuku tii ndeyani zvanzi tii ndeyaNyapwere Sagwirizi bhazi mune bhuku iri retii ramakambopimisa tii Sagwirizi akati bhuku ndinaro ndobva abuda ndobva inomba kwake asi kwaumba kwake Sagwirizi pakatora time kusvika mapurisa ekwaishawa kuti Sagwirizi zvabhati zvinhu zvikuru tinobva atumwa ndobva atera tine time obhoya wese bhuku riye zvikanzi hatinoona hamunoona zvikanzi zvanzi saka toita sei zvanzi ano zvamatiratidzo esu tazviona taakudzoka mozouya kumaresults maresults edu angatizoka musi wa 2024 musi wa 1 November 1 December sure December akasvika maresults hatina kuzofoniwa newekwaishe patati 2025 tatopinda January February March patambofona wekwaishe ko mama wangu tiziva nenyaya yedu zvikanzi apane zvinombonetsanetsa kuno zvatirikugasa atichita zvematare tati alright tapinda April May June 15 June tobva taona tafonewa zvikanzi achiuya shuwa takaenda kusvikako tasvikako kwakungorona meeting naSabhuku anga ari kuipa kunyaya yedu yakapinda muprisa waishe akauya akadiagrama akanyora mamiriro ezvakaita nezvakazotaura mawitness ipapo saka onini yedu yatakabva nayo kwa akanyora zveshuwa pasi mamiriro zvakaita right wakazoipedze pakuti isu maone takazviita takaona sekuti Sagwirizi zvaakataura nezvatakaona zvaakazoita kuwedzera munhu hazvichabudi ipapo ende pamusoro pazvo Nyapwere achitaura aita kuti Sagwirizi aindifonera ndiri kuMozambique achiti uya kuno iwewe kumashuru uya kuno kuiwewe nhau iripo ndekuti ndoda kuti tipushwa nanhamburo kupinda mukati ndokupa mari andinoona asi inini ndakaona kuti anenge akunetsa saka ndakazoti mukadzi wangu iwe chidaira futa Nyapwere akataura kuti Sagwirizi aindifonera ndiri kuMozambique andinogona akachita kuti ndoda kuti usvike kuno andinogona ndapoza nonge Mozambique wanombobata ikoko saka aingoramba achingondinetsa kusvika ndakazoti inini handichadi kuti aiti hanzi ndikupe mari tipushana nanhamburo mukana saka inini ndakasvika pakuti mukadzi wangu daira kuti Nyapwere akaenda kuSouth Africa asi kunokuba saka mukadzi wangu ndiye anga akukwanisa kutaura naye Sagwirizi kusvika pandakazouya nonge wakazomboya futi zinhamuro kwanasekuru wacho achiti akambotitora futi zvachita kuti toti tiwirirana paonini pepe kuti tiite setipushana nanhamburo kupinda mukati saka ndingati ndo mamiriro yakaita nyaya yayo
Right, Sabhuku. Right. Taura izvi zvamunoziva nenyaya iyi. Pamusoro yeZimbabwe. Yes. Chinhu chandingada kutaura chingandifadza kana padare rino handisida kupedzera dare nguva ba. Ndiri kuda kudzosera mubvunzo kuna baba Sagwirizi kuti wane muganho here wawakatarirwa neni kana kuti naishe Ziri pamiganho yataurwa isera. Right. Taura izvi zvinhu zvachichamubvunza. Ndiwo wakatara miganho yawo nekuda kwekuti nzvimbo ndanga ndisingaizivi. Ndikawapa mukana sekutaura kwaita mutauri aita kuti shuwa ndakamunyima mukana ndikapa sababa Sagwirizi mukana nekuti ndiye ari kubhadhara mutero kwandiri. Ndikamuti Sagwirizi, ndimi wandiri kurarama nemi, ndimi muri kuita zvese munharaunda mangu, ndipei chokwadi. Akandipa chokwadi. Nhasi uno akuda kuchinja chokwadi. Mukaona taakusvika pano tatobva kwaishe Ziri. Ndiye aunza kuno. Handizive pandakanganisawo. Ndo masoko angu ndapedza. Pakanaka. Right, unoenda rini kukomana yakwachikuku China. Mwamasvika uko mwamanoona twakamira sei. Area yacho iri disputed yakakura sei. Anyamboti kureba kufara kwayo tingambo anzoni changamira. Kufara yakafara sei. Nangoti kufara kwayo tingaisa between 20 and 30 meters. 20 meters. Kufara kwayo. Kutofurwa nehori ne kufara kwayo. Kufara kwayo. Uno kuna kufura kufa kuchibva kutenda. What's kudai 28. Ayo tingakuti kubva. Tingakuti kuma 20 to 25. Ndo kufara kwayo. Kureba kwacho. Kureba kwayo unogona kupfura 30 meters kudzika. Okay. So in that surface 20 by 35, that's about 600 square meters. Is 10 days back corner of the number. This is what I said. Pamuwe ndego mama sito. Usewe Wednesday. Mama Twitter, mama rakitswa mimba mama wana vya zvaita. They don't get a recommendation. They would pesa soro kwa save. And right. Target. Ndandisikumbirawo mambo kuti pazvinoitikwa ngapawe pane mepu yenyaya yakaitwa naishe Ziri. Ini ndakaiti handiikwanisi nekuda kwekuti ndandisingazivi miganho. Right, is why chandinokubatsira Sabhuku. Chandinokubatsira Sabhuku. Ukaona nyaya yakuno. It means it's an appeal against the decision given by a lower court. And in this case, the lower court is the primary court. So I only use information I get from Naishe name when I feel it is necessary for me to use it. That's why I'm going to come on our individual background on it inspection. Because in the answer with the information I get, I say, then don't you want to decide that I support so I get one Naishe cannot I go against so I get one Naishe because at the end of the day, don't see Namburo na Gwiriza wakare zvakadii. Saka make sure muswe Thursday Sabhuku muripo Ishe aripo then nimesa. Right, and then next question. Nga